Empire Music Entertainment. Carlis, muchafamba nemabani, muchitsvaga mvura nematombo, muchisiya vari kudenga. Mwari vanoda kurumbidzwa, Mwari Baba vanouya, vanouya kuzotora vatsvene, vanotenda Mwari. Ko iwe uchazove papi kana Ishe vauya? Ko iwe unozove papi kana Ishe vauya? Ona kukosha kwavo, ivo vakasika denga nepasi, ndivo vanotipa mweya wekufema, vanoda kurumbidzwa, handizoda kuvatadzira. Mwari ava usazovatadzira, vari kudenga. Mwari Baba vanouya, vanouya kuzotora vatsvene, vanotenda Mwari. Ko iwe uchazove papi kana Ishe vauya? Ko iwe unozove papi kana Ishe vauya? Ungaite utsinye, ungaroye umwe wako, asi Mwari pavachauya uchasara pachena. Mwari anoda vatsvene, avo vanomurumbidza, avo vanomunamata, pamweya nemuzvokwadi. Mwari Baba vanouya, vanouya kuzotora vatsvene, vanotenda Mwari. Ko iwe uchazove papi kana Ishe vauya? Ko iwe unozove papi kana Ishe vauya? Ona kukosha kwavo, ivo vakasika denga nepasi, ndivo vanotipa mweya wekufema, vanoda kurumbidzwa, handizoda kuvatadzira. Mwari ava usazovatadzira, vari kudenga. Mwari Baba vanouya, vanouya kuzotora vatsvene, vanotenda Mwari. Ko iwe uchazove papi kana Ishe vauya? Ko iwe unozove papi kana Ishe vauya?